Sazofuna kuti ndinenge ndichida kukufumura haiwa hazvo kutokufumura handitombodiwo zvangu. Feel free, enjoy with your bay. Sorry henyu nezvandakaita mumashure. Madam, mondiregererawo. Sununguka iwo henyu asi pandinenge ndangoremerwawo hana yangu. Aiwaka, munongotsipikawo handi. Rasta mozotsanangurira medium kuti nyaya yatataurana ndinge ndichitombokumbira rasta riregerero. Ndichiti hakusi kuda kwangu kuti nditonge ndikuita dzungu pamberi penyu. Asi kungoti ndinge ndaremerwawo kana hana yaremerwa inoda kutsipikwa. Ameni varamba vakanyarira mozongovatsanangurirawo zvatambotaura. Pamwe vari kurova serious yekuti havasi kuziva kuti chachiitika handisi munhu akaipa zvangu. No, bye bye. I'm sorry. Matobata manzwa kabasket. Nanzwa basket. Basket rego mune mafruits. Mune magoodies. Ngoti ndazotadza kuwana ndipeni mafruits akakwana asi ndangoti zvishoma izvozvo. Alright. Tongofara nezverepo. That's nice. Thanks for that. Munotendei zvenyu. Unombo refresh mind unoziva. Ndizvozvo ndaona hangu kuti ndangoti sometimes you go through a lot so ndava ndangoti rega timboenda timborohwa nemhepo mumboitawo fresh mind. That's good. Zvinzwa Robert, urikuona kuti even ukakanda kuona zvavakuita wangu unongochikwadzisa ini nteerera baby zvandikuta. Ko uri kupinda papi pakudinzwa. Unaona baby, ndichitira future yako. Sezvino akazouya zvakadai somambira zvakaita zvinotako. Iwe uzopedzwa kublema ramangwana rakondorandutanya. What do you mean future yako? Enezvo atora murume wangu abuda naye. Ndiri kutsvaga baba Dimba misava. I really understand that. But nyaya iripo handiti tarisa bhegi raipa izvozvi akapinda izvozvi panapa. Akapinda otora bhegi rake oenda ini kwakabvundura zvinhu anosvika obvundura zvinhu zvodhaka. Ukuziva situation iri panapa unongochikwadzisa inini. Iwe uri safe panapa dhini pako handiti. Patakauya panapa izvozvi chikachaya ndindiri pamamwe. Ati uri kuzvinzwisisa kuti akaramba achindijaira. Inzwa asi romaitirwa anoita zvinhu. Mira titore bhegi titaure tinyatsogara pasi handiti hakuna chinhu chisingarongwe paupenyu. Alright wangu ukona kana titadza kuwirirana kana ndoenda hangu inini. Because maybe hausinzwisisa zvandikutaura. Kuti ndindiri paresi. Ndingaenderei kuti ndadzinga keke. Ndopanoda kuti uteerere nyaya haisi pakuti uri kudzinga keke. Nyaya iri pakuti nyaya dzinofumuka. Akawe zvitori nani unozvati zvitori nani kuti titoramba chimusofta chitomuti kana akataura toda mari tombomsota nemari andi mari iripo here tsaga wako uyu ane mari wani andi mane masini wataura kuti ane maakaunti anawo chichi saka uona zvatoita isusu ngatirambe tichimusofta tichitaya tiri kuita ngatore sini totora mari izvozvi kona akasvika zvakadai zvazvimire musha bhega ndiri todzokera muteni tonyatsokuronga strategy yedu iye akataura chataura kana chimupa mari tomundo but isusu toda kungoti zvozvistabilize waize kutoitira imba yako wangu unoziva handizodi kuti ramangwana uzoti hanzi ndindakakonzesa zvimwe ramangwana rako murume wako izvo zvakasvika tirikuita future test tikuronga future yedu wakutaura kuti yangu nemurume wangu. Ndinonzvisa zvautaura ndikuzvibata ndandikuzvisa kupona mari ranga kuti asi romaitirwa zvino zvoita sutanangotugumirira mari tokapiwa mari toenda tonoita future yedu hazvitangwe nehondo ndandafunga kuti zvopera tinozoita mbichanambijana kana tichibuda tonyatsoita master plan wise tonyatsoronga strategy yedu towafasa andoweze tomaitirwa zvinoita tizoite zvehondo saka tonyatsogara kesi yedu zvakanaka wese ndisipebheki racho. That's why I love you, babe. I'm tearing up.
with submission and do that. And the man do that. Such a move. Salute. Kutodyiswa ero. Mumba refresh baba. Sure, thanks a lot. This is good. Listen, uzamba zvanaka pa South Africa. Andabva ndambobuda nefambo ndimboforwa nemhepo. Ainyu. Ndosaka ndatozoya nepana. Ari mshangadzira imo. Ane mabanana futi. Ari kunaka zvawo. Handiti very good taste. Ari kunaka kunge munhu wamuridzi wawo. Ari kunaka kunge muridzi. Zandonaka zvekudaro. Sure. Wakazochiko nenyaya yekushamwada. I'm still young and I was serious about that. Nyaya ipi zviya tinotaura nyaya dzakawanda kaizvo. Ipi yacho? Yedu tritu. Nyaya yangu newe. Yepabasa. Aikona kuwanda munda wenzungu iwe. Ndikutongo uchionekwa. Satonga mwana mudiki kana ngara kudzawana kuti moyo wangu wakapirira pauri. Ndafunga kuti maidzoka kai. Be serious. Ndidzoka kuti it was more than the word serious. I'm telling you. Sure, I thought kuti maidzoka. Wopedza ndarota mubama yamwe. Andingorota iwe. Musadaro. Koruti noizi yese yabva kupi kupai pana maidhi. Manje alright. Chero ndikati ndikukuda iwe. Andiri. Kwa maidhi. No, maidhi, don't worry about maidhi. I'll get rid of her. I'm telling you. Moyo wangu wakatoperera pauri kuna maidhi kana. Ndakatofuratidzwa munhu zvekuti I don't have any feelings dzekufunga maidhi. Tangoti pese pana kugara ndakungofunga. Kegifa siji misheo ndinchungunzwa musoro mangu kana kurara chaiko ndinchungurota iwe kusvika palevel rekutorotomoka chaiyo zvakaoma you have to I can do anything. Zvatinoita isusu ngatimbozvipei nguva timbonoti zvinofamba sei noti nangu ndiri munhu pachangu wekuti handidi kumhanyirira zvinhu. Ndogona kuzoti hani kuti vane imba yavo saka ndofanirwa kuvada nekuti vane chini handidi izvozvo manje. Ndoda kuda munhu pachokwadi. Saka let's give ourselves time. Tozvipa nguva taona kuti mhepo iri kuenda nekupi kubva nekupi. Ndinodaurwa ichipisa. Sometimes patience kills, andonoziva. I know but mamiriro azvakaita hangu ini ndakauya ndiri pabasa saka kuti ndibva ndatanga kumhanyisa nedzemujolo unless ndatoona kuti Thank you. You're welcome. So I mean Martin, maidhi vanoenda here? Maidhi vanoenda zvavo. Kana wazvipira yokuti kundida. Maiwa vanoenda zvavo. With all that treatment yanga chindita yaya. And with the treatment that you're giving me. Zvakadai. Iwewe 5-star. You deserve to be a housewife. Ndikazochinja. Zvinoitika. Semunhu anonamata unoziva trust yangu uzondaisa papi? Manamatira unoita. Even maprayers awaita makuseni soka. I just felt the Holy Spirit ichipinda mumba neupenyu hwangu soka. Handizivi kuti Satani zvake akazopinda but I've got that trust in that belief kuti you won't change. It's like you were just created like that. Daddy, thank you, but I have something. Okay, what is that? Feel free, taura nini. Hambisotange ndinenge ndaita dzungu here. No. Dzungu rei. Nyoti mandiudza kuti munotida zvekudai ndakafunga ndikuudzewo nyaya iyoyo. Hapana chakaipa, you can just tell me. Just feel free. You don't find out that say anything. My dear.
Kegifa. Mbomira. Mudumbu wangu munenge makurwadza ndiperekedze kutoilet. Mira just a moment. Ndofika magrapes andi kudya kaya. Anenge abvundura. Muda chaya. Mabata na mudumbu. Nangoshaya mbichana kuti zvimbu. Mbichana. Wanditamudza timbi yangu. Okay. Alright. Shuma mudumbu wangu. Manje papaki pana papa na uyu ndenda kutomoma kutombohanda pachi. Kukasango apa ndakasango. Hande, alright, hande. Hande. Ona jibe. Yunga pana ni la. Nazana keki unozosongera mhepo ese. Singatongoita tukita ja. Munhu yeye it's better to softer than kuti timata kwese. Tarapo. Wadiwa tomwagala kuita ndabana mumi. Maskati bana mumi ese. But I'm very true. Asuni mbega. Nzope. No. But baby. Aunanga na 1000. Because pagebre una wangu gatesa time nyanzo not kusara wangu. Because munozisiyewo magitari atufana kuzonyara zvakadaro. Project yetu tinofambisa plaziyo ndikudziya nyaya ndikuto. Kwakanusana ndipataza nongosana kukavha tukusha tukutangira ipapo wezi. Kuti kana zvikazonzwa dhakwa vhene mufeso wako ngowewo kwandiri uona zvinhu zvakarongeka because titarigadzirwa foundation giveaway. Yeah, right. But marongodza kuti babati vakanga vakaisa mukati ndoyandikubva varira kupiwa ndatombomutsva munenge rava kuseni iwo chingoramba ukamira uri ipapo nzvimboumira kuenda tingowana kati roro ndawana obva mutarotiyo orundida panapa zvodaro ndingasari unondisare ndiri miserable unontu wega chintu tondifadza panapa pamba. I get you up. I understand you. I know I'm a comfort zone, babe. Saka ukaenda ndisare nebofu roruna marriage yangu mani nezita raJesu hapana any spirit ingade kuputsa marriage yangu ini nemurume wangu Jesu baba ndinonamata nemurume wangu hapana chichatiputsa nezita Ndipona zvakarangani. Aswandonzira dzako kuti dziriroya. Ndina china mata. Tinoziva nochinja mavoices toziana region vanopichinja voice. Kana ini ndanchina mata in the home of the spirit sometimes ndinombotokanga noti zvofamba sei matangs ndotombotsvova sauri takanganza kunzwa anenge achina mata ndimi here medem achina mata pe medem amusumega murutaura kuti kana uchina mata munokwanisa kudi jamavoice bvunza hakuna ikegiva the same question apane ndanga ndisona mata baby. Caregiver, thank you for taking care of my husband. I can see his feet is well, but put a basa. Yeah, don't take me, I'm doing my job. And see. Ask our prayer warrior, my dear. Caregiver everyone. I will put you kuna matokori kutokutendera netsika nemunhu wako. Ndokutona matsva marriage yedu. Sandi zvori caregiver. Mukazi? Tikati mana matira ari kuita hope kuti zvichaenderana futi netsika nemunhu wake. Aiwa handizvozvo. Kana kapi atangosiya mafeni paichiri ndipapo pamwe. Andinozviona manje. Aiwa asi aiwa she's trying her best. Sure. Aiwa she's trying her best. Thank you madam. Okay. Thank you. Thanks for the time. Thank you for appreciating. No, I enjoyed my time today. Karaya. Tambufurwa nemhepo nhasi. I enjoyed it. Ngapo South Arabia ndambobuda. Ndatomboita wariti ndapshaya. Do you remember kuti Satan pakanga ari best wamari? And aimba ne7 voices kakawanda. Saka panadzwa mavoices akawanda ratoti munhu kana prayer warrior pamwe atoka Lucifer the morning star. Uye aimbira Mwari kaSatan. Matanda kakundimuka. Kana hana shona matatu kuti. Let me take a rest. Tambofamba. Ndomborara. Ndinombozurura mshana. Munofuga ina ngora. No, kurara mshana pa. Masaka kupisa. Thank you very much. Right. Very bueno. So I'm going to show you something too. Okay. Right. See you. Okay. Saka ndege
Wadi gomishi. Swese. What? Yapo. Enda. Wadi. Iwe usangote kanya manini. Ayo. Ngata chitora chese bowa. Upindwa ni. Ndizvo mundinidzi. Nizeni. Unotaura kuti ngwena ungojamugira rasi. Ungojamugira rasi zvemutano. Taura chii? Yes. Ngatachiwirana zvakanaka. Tachiwirana saka. Saka wapindwa nei? Sakuwirana kwangu nera ndokunoita kuti uite muzerere nenhere. Wakavinga inene here panapa. But iwe wausadaro iwe. Asi amadisco lights here wakuita iwe. Ndokubaga kapa. Ndakona uchisotwa kapa iwe. Sotwa mari. Iwe kani ndatusani kanye mani ndamuzvjaira. Fungena ndina murume. Aiwa kana aiwa handidi. Red iwe. Handidi zvakukanya. Apa ndachadzira. Ndachamwa. Wakchime. Sotwa mari. Nai, wait, kuti ndikuna zvokukanywa kanai. Nai, ndambojara chokera ndine murume. Andina mbotijaira. Waraenda kuse Alright, sorry. Zvapera. Handizakubata. Nyarara. Oh, ndakusiya. Ndabva. Ndakutaudzwa. Nyarara ndibobata stress dzangu. I'm going through a lot. Kutukana hatinakutukana asi mbonyarara ndokumbira handina dhirira ndofumura asi ndimuroti umbonyarara please. Ndakamboziya kaamaundi. Ndopinzwa munyenza ndisingazivi. Aiwa una unyembedzera upuse. Uikasadare. Ndopinzwa munyenza ndisingazivi. Yekatiudza baba. Aiwa wakumakisa noizi ndandinoitira wanga. Ndachiyarara. Ngatingotaura loloka. Ndanyarara ndakusiya ndanyarara. Handitaure. Ndanyarara. Chitaurewo. Ndakusiya. Zvamunenge muri kuchemwa muno. Wakati kwati sebo nzvimbo yese iri papa. Ayena ndotoshandisa ndangopinda muno ngona ndikutodzona ndikuridza miri saka. Vamati kwati kudaro kutadza kugara kanapa nemwaka. Mazuva ano ndotokaka chikato kakawanda zvekuwana pakati kwati. Madam, munokuti chimimi munazama kuti chii? Wazvona. Ndalisa ndinamo dzepano kuti akiuzwa one thing after the other aiwakana. Ndozvindauya zodzimura izvo. Saka nditotoziva kuti mafirimu aya ndeari. Vana baba vacho kuti ugarika kwapo ukapamba unotadza kuti unyatsogara pamba kukastress. Maitori Hollywood chaiyo. Firimu after firimu. Ichiri kunetsa mishewo. Maproblems ako akawanda. Maproblems api? Ngandikutsota wani. Izvezvi vanhu ine vakwanogera varanekakupa. Usabhadhira school fees. Ndikuda mari yeschool fees. Mari usabhadhira school fees. Mariko mari yacho. Vakadzidza pagavhmendi vese vari namabhuku vari kune school fees vari vachakuita vadya apa vari kakuisa kubhalansa. Ndawedzerwa mari here? Inga ndikukupa mari wani. Ndawedzerwa pay. Ndichidaipoona chikwete chesu 120.
ngoda $100. Rega ndiko kupa chinyara. Ndachiri bebongomba because inini ndatomconfusion Plazinzara. Leti. Plazinzara. ibingumba kana ungumba Plazinzara mama. Plazinzara skane. unovavenza chichema vabanoti Ndoshandoti ndakupa zvakuda. Thank you. Ndotenda. Problems always. ndindawaridi manje vakadaisa wanzokupiwa wanokupiwa Imari kasi tichenzara. mari Nzara chenzara iko. Chikafu chiri muwani. Zvinokanganisa zvinhu zvese. ndini guys ndindozo chikachaya ndiri panapa mwana anoipira ino iwo wanzousotwa sakambolacho iwo chota munhu waziye Vanozomuka babadhi kurara. because Mukuraramawo sei nhai vanhu? Ndichakuitira Mukuraramawo sei nhai? don't worry. Maproblems haamboperi pakurarama. Ndichakuitira plan. Aiwa dai zvadaro. Ndibadira. Iwe mwana ubvunzire zvinhu zvisina zera newe. Wabva kuSouth wane rasta. Mwana zvisina zera newe sei. Uri kudei? Ndatumwa namama wandisira ukoko kana Fanta wasvikirwa nemwedzi. Buda handina koko kana Fanta. Nyanza wakubvunza kuti nenewe blood sheet. Abvunzawo wake mwana. Vanhu vekucotage vanonetsa. Azvinei mwana uyu atumwa koko neFanta. Kweyoko naive kana iyo Fanta inokweretwa. Uri kuzviona? Vanhu vari kungoda ngoyozona muno kuti Vanhu vari kufurika chokwadi. Ati ndatumwa koko kana Fanta. ukarasta mbana handisitomboziva ine vanhu vada kumonita life yangu. Murora. Zvitseiko nheyo murora. Kwenda kurova kudaro nemakoti. Kwakanaka. Kokungogotekwa nei kunaka. Makadi yenyu. makadi Chiripo. Makadi yenyu. Konde vatwa. Zvobvunza inini kuti ndimani. Atanga vanobaka-baka. Dressing boys. Yosakana makoti naiwe. Zvozvipasei kugara. Tori cousin sister yababati. Unoti cousin. Kuti munofanira kuti tete. Zvakwewe. Aiwa, cousin sister yababati. Hane zvinonzi tete. Ko cousin handiti chirungu chinorerutsa here chamuri kutaura ichi. Cousin ko haisi cousin sister yababati. Yabadiko chiche. Nditete. Makadi henyu tete. Ndiri raiti here. Aiwa handina nawo. Shuwa. Indonzwa hangu CG. Oh. Kwakanaka kwamabva. Kwakanaka. Ini ndinoti watete maijuju. Ndauyazodyara maKrismasi ka sezvo usina kudyira Krismasi kunoko. Christmas muchaiwana kupiko. Nhemakoti ndotadza nekuiwana. Vana vasitombobikwa tiri pama10 days. Imimi muri pama10 days kwenyu ndipo here. Juju Christmas yamuri kutaura ndeipi tatoneta neJanuary disease kudai. Aiwa kamakoti handine maleftovers uchiri nawo here nhemakoti. Kuti vangu handi vakauya here. Vakauya kupi? Havana kuuya. Even nango vasina kuuya handiwo makoti ndokuziva unochengeta katumari. Ndina kana senti. Saka imimi munoitwani zviya? ndonzi J. Munonzi J. Kuchine makoti. Munosvika muchingokachekira pamagumbo evanhu. Ukana ari murume wangu.
Sorry ako. Andina kuti murume wangu andati kokana. Aiwa, sorry zvako, sorry. Ndisingandosha munete pesi kwamunofamba kuti pesi pamasvika mutongosvika muchigarira munhu. Ndaona kavakamaka mheno mune zvavanazvo kaizvi. Saka ndaida ngobvunza kakuti ndaida kuti ndione kuti tigarisana. Komukamutsa zvirwere munozozvipedza here? Zvizvi. Garisika imi. Ko bajuju dai vakuonai makagara pamakubopo vaita sei? Hakuna kana baba juju, ndongonzi mai juju, baba juju vakangondimitisa vakaenda. Ndori singu ini ndatonzwa nekuchaya mapoto, ndikatomasiya. Ndori singu. Chiita izvozvo nyembichena because muchazogara vanhu mukazonyatsoputiswa manje. Putiswa nani? Kwewo mbori aniyo, wati uri nesi, uri house girl, uri chiyo. Munyasa kududza wakaminura kudai. Uri wa Red Cross. Anombori aniko? Tete nenye pane basa maite. Andiri kurikona. Ndakuudzai manje munogona kusazvinzwisisa sei ndoiti pasiji. Saka uri hama yamaiti. No, imi matobvunza information isina basa tete. Ezvine zvikuuya rudziko kuti munhu unongosvika usina kokwana tisipo. Musina kufona, muna fona? Makoti ndina foni zvandikamudzi kamwe rakaura mvura here. Matokanganisa vaenzi vangu vakagara mumba muno muchingovhiringidza. Bhegi renyu riri kupi? But ava ndavada. Shuva ndatovada vanhu. Ko bhegi rangu rekuita seiko naye makoti. Mina ndikuperekedzei bhazi ra3 nori 1. Kana bhegi rachanakadambuka. Ratiri tobatana. Zvokudambuka kwebhegi rangu zvinenyewe. Ade, vapi vamuri kuti mavada? Vakadai mandipa ini rasa ndaenda navo. Rasa handi. Handi rasa. Rasa handi gokwe shamara handi gokwe. Handi. Rasa vati mawaenda awo here naye. Handi gokwe. Ndamuda handi naye. Makoti. Hanzvadzi yangu. Ndinati izvozvo zvokuda kuchinjana. Rasta, ndipei rasta uyu. Neguru ndipei rasta. Tete, yakuzonetsana nemi. Fambai muende. Bhazi ra3 rinopera. Nopfuura ndipaka rasta ndaenda naye zvine makoti. Mwana wamai vangu. Saka kofune basa reko. Endai. Hazvitoti chinyane varume. Inototora kumhuri kwenyu imotora kwangu. Zvinoita kuti chinyane varume. Budai muende tete. Asi rasta nandamuda. Hey. Zvakaoma chokwacho. Kunaye mukwanyi. Take mupengo chaiwo. Umwedzi andinhu wese ichipo. Kwakanaka iri mumba. Imi naimi. Pane asiya akavhurawo gedhi roja kuseri kupinda benzi pano. Pinda benzi? Ndakachita kuchazvo. Maiji vatonetseka kuvhara dhota itonge tichakumutsai. Vatonetseka kurivharira dho rakuramba richingonoka. Ndainzwa kanwizi yacho nakunzwa dhokta kuku. Hazvishuri here nebaba. Ndinofunga zvinoshuva sana. Kuingwa nebenzi pamba. Kamashura chaiwo. Pekugara. Benzi chairo rauya pano. Benzi chairo. Zvabva nekupi? Amena. Asi makuna kuna herewa, asi mashura. Mashura hanzi zvinoshura. Zvinoshura. Benzi kusopinda mumba, kupinda muno mukati chaimo. Kutopinda chaimo. Kuti berenge ndito. Kona chikunzwa chikuti ndikuda rasta. Hanzi chiko. Ameno. Ndozvaranga richikopengaritira bhozi rachiranga rine rasta. Ranga rabereka kuti mwana ane rasta. Rakarite mwana? Iro ranga rine rasta. Rakabereka kuti mwana ane rasta. Zvichiti hanzi rura rasta. Pamwe rakashaya murume waro rasta. Muzvona kuti family yemarasta. Gore richitanga kudai urotanga ndizvo zviri fani kudai. Aiwa zviri fani. Wakandida wakaita dera unavya chakupa chakuedza ripesi aiboku wanga wakagadzirira pandiri wakatoda chinamira wakandida wakaita dera unavya chakupa chakuedza ripesi aiboku wanga wakagadzirira